Paivepo paive pane umwe mukomana ainzi Noa. Saka mukomana uyu akafamba akafamba akasangana akaona vamwe mambo wemaziso. Saka mambo aya vakaenda kune imwe n'anga kai nhai n'anga zvandiri kuva maziso zvinondiita sei? Handizivi. Afamba akafamba nhai n'anga zvandiri kuva maziso zvinondiita sei? Handizivi. Famba akafamba kai nhai mambo zvandiri kuva maziso zvinondiita sei? Handizivi. Famba akafamba kai vakaenda kune imwe n'anga kai nhai n'anga zvandiri kuva maziso zvinondiita sei? Handizivi. Famba kai akafamba akafamba kai nhai n'anga zvandiri kuva maziso zvinondiita sei? Kai endai pamberi afamba afamba akasvika nhai n'anga zvandiri kuva maziso zvinondiita sei? Kai torai shato yemumvura igokunhanzvai maziso isabude mumba menyu. Chibva vaenda kaika ndiani ada kuenda kunoitora hanzi nana baba tisu tisu ana baba vabva vaenda vaenda vachibva vasvika nai ngangara nai ngangara wee ngatoraramise seka ndikabudikirapo hamunganitize chibudikire vachitiza chienda kumba kanzi kana ndiani ada kuenda kaenda namai Nana mai tisu tisu ana mai vaya vachibva vaenda kai nai ngangara nai ngangara waya ngatoraramise sei ndikabudikirapo hamunganitise nai ngangara nai ngangara waya ngatoraramise sei ndikabudikirapo hamunganitise chibudikira chibva watiza vaenda kai kana ndiani ada kuenda kai nana sekutiso kai nai ngangara nai ngangara waya ngatoraramise sei ndikabudikirapo hamunganitize kaikana vachibva vatiza vachibva vaenda kaikana ndiana ada kuenda kaina nambuya tisu tisu vanambuya vayaya vachibva vaenda kainaingangana naingangara wayangarangarawaya ngatiraramise seko ndikabudikirapo hamungandize chibva yabudikira vachibva vatiza masambi achiwira mumvura kaikana ndiana ada kuenda kainefana tisu tisu vana zvana zviya zvichibva zvaenda zvichibva zvapinda mumvura zvichibva zvasvika kai nai ngangara nai ngangara wee nai ngangara wee ngatiraramise seiko ndikabudikira apo hamunganitize chibudikira aibva ajambira mvura bata musolo bata mhino bata nzeve bata muhwe bata mulomo chibva aibata chibva aenda nayo akaisa pamufudze chibva asvika pamambo ya mambo aya akanhanzva maziso akatanga kuona ndipo pakaperera sangano.